Manga muchizviziva here kuti hurumende yava Mnangagwa iko zvino inenge ichitotaura kuti Kasukuwere nerimwe timu rake havasisiri vekuZANU-PF. Nyaya yandasangana nayo iko zvinezvi munozviziva kuti inini kana ndatouya ndinenge ndauya ndine zvima V11 zvacho nezviproof kuitira kuti vanhu muzive kuti zvinhu izvi zvinenge zvichingoitika. Tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane nekuti nyaya iri pano haina kumira zvakanaka. Nyaya iripo yakabuda yakadai so. Umwe ari kubuda akachitaura kuti I can confirm that it's not President Mnangagwa's idea to downside ZANU-PF's 2024 National People's Conference in Bulawayo, rather it works of the cowards chichichichi pazonzi saka vari kuzotsikirana Kasukuwere ndonyaya dzaitaurwa ipapo. Now ndo pakabuda spokesperson wava Mnangagwa uyo anoitwa George Charamba Mbune pindura nyayo achiti how does Kasukuwere associate himself with or seek to influence a party that he is no longer a member of? Musadzirwe. Ndo mashoko akabuda ari kutaurwa nava George Charamba anova mashoko avhundudza vanhu vakawanda kuda kuziva kuti akadzingwa rini mupati iyoyo, because these guys kavanotanga vanotongodzingana pakati usiku ka vanhu vasingazvizivi kuti ndingadzingwa ndingamiswa. Inini ndakazongoona Kasukuwere akudzoka achita kuti presidential candidate ka bamiswa akabhanwa baba achinzi aiwa kwanise kungozvipinda ipapo. Saka nyaya idzodzo dzese idzodzo inyaya dzimwe dzekuti dzinoitanga dzinenge dzichitaurwa kuseri kwedhova vakangoronga ronga kuti ndova vari mumba mavo kuti zongobuda zvakutonzi ninge aiwa ninge asi mumwe wedu. And vamwe vari kubvunzwa kuti akadzingwana neKasukuwere nhaye musangano ihomwe inokwana munhu wese nhaye handiti muri kuti musangano ihomwe yevanhu, saka chii chinozoita kuti munge muchingodzinga vamwe? Umwe ari kuti iwo dai uriwo zvako watonyarara nekuti Pete Sung ndaona wakutsvaga kuve spokesperson wenew president. Handiti ndiro rega basa rako rounoziva here repropaganda. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwawo panapa. Mwari kuti I heard you want the president, so you are trying to block anyone that may interfere with your aspirations. I got the email 2 months ago but konze uri kudawo kuita president. Saka munhu wese anenge achida kungoita president kana kuda kungodididi unoda kumuvharira kunze. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe. Mwari kuti ask ed akadzingwa iwe uripi ukatorova mheterwa nemufaro. Saka Kasukuwere akaresigna kana kuti akadzingwa nani? Ndo pari kubvunzwa kuti Kasukuwere akaresigna here kana kuti akadzingwa, kana akadzingwa kwacho akadzingwa nani? Ndo mashoko ari kuzopindwa nevamwe. Mwari kuti George ndaona 2028 mava marova zvekutoswera pamba chaizvo usisina zvekuita, because basa rako iroro rekungoswera uchingoti zvimapropaganda ndo rako chete raunongangoita. Mwari kuti he is still a card carrying member. We never saw him termination of membership letter. Mwari kuti one day the chickens will come home to root George. What goes around comes around. Inyaya iri kutovhiringidza vanhu vakawanda vada kutoziva kuti kana mukuti munhu akadzingwa nani ende akadzingwa chirudzi akumanaka pakaipa. Ndo nyaya dzicho dziri kuitika nevanhu veZANU-PF iva kuti anotanga kuzongoti anenge akadzingwa. Amene kuti isikirire kuvharira panze here kana kuti kuita sei handizivi kuti vanenge vachinyatsoitana sei, but inini ndangoti darike nepanapa ndichikuzivisa zvinhu zvavari kutaura. Vari kuti Kasukuwere haasisiri member yeZANU-PF. That's George Charamba ndo zvaari kutaura. George Charamba ndespokesperson wapresident Emmerson Mnangagwa, ndo zvaari kutaura iye paX. Handisi kuziva kuti nyaya iyi munoionawo sei hama dzadiwa? Tell me what you think in the comment section. Ndakatomirira kupindura muziva nhasi ndine jinja rekupindura.